Right, mumastreets social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, nhasi handisi mumastreets, nhasi ndaita zvekuti aiwa gore richitanga kudai zvika ndisawandire mumastreets esocial media, but ndigadzirewo social media yachona nditi ndabva ndatirega ndiite kufambira nyaya dzachona. Nhasi ndine murume anozivikanwa zvakanyanya, vamwe vanomuziva nekudhonza matroku, vamwe vanomuziva nekudhonza magonyeti. Ayotori injini mahorsepower mangani 800 horsepower. Hanzi 800 horsepower. Yeah, saka ndichiti makadi henyu Mr. Mati. Isu sezvamunoona hatidi vanhu vane miedzo vanobvunza kuti makadi Mr. Mati munoti munofara here, because zvekusimba zvagara zvinotongoonekwa kuti Mr. Mati injanji ndiripo ndakasimba. Alright, miedzo ndine urombo nekukupa miedzo. Aiwa, makasimba here rudzokorodza babava makadi henyu Mr. Mati. Ini ndinofara chaizvo muri seivo aiwa, ndinofara. Mufaro wangu kugamuchirai pano pachivhitivhiti chevanhu paSaint TV. Tinofara chaizvo nesu tinokutambiraiwo mafanzi eSaint TV, tinofara chaizvo kuva nemi nhasi. Alright. Mubvunzo wangu wekutanga tibve tapinda muzvatafambira. Right, mubvunzo wangu wekutanga ndewekuti tingada kuziva kuti vanonzi Mr. Mati zita ravo vanombonzani, uyezve vakaberekwa gore ripi, mumwedzi upi, zuva ripi? Mr. Mati ndo zita rangu rekuberekwa. Zita rangu rakanaka ndonzi Mr. Mati. Gore ndakaberekwa mwedzi uchiti muna February, 7 February. Ndo pandakazvarwa zvangu. Alright. Yes. Mugore? Gore. Don't worry. Pamakore chimbobata wakadaro. Alright. Yes. No, pakanaka pakadaro. Tichida kuziva zvakare kuti zoni nhau Mr. Mati vakaenda kuchikoro uye vakadzidza kusvika papi? Mr. Mati vakadzidza paMutilikwi muTriangle. Ndakadzidza grade 1 kubva grade 1 kusvika grade 7 ndiri paMutilikwi primary, ndokuenda pasekondari paMutilikwi secondary kusvika ndipedze O level yangu ndiri paMutilikwi secondary, ndokuzoitawo zvimwe zvandakaita mukati umo kusvika ndisvike pandava nhasi. Ndokuzoita zvamakaita kureva kuti makapfuurira henyu mberi. Ndakapfuurira mberi nezvekudzidza. Alright. Tichida kuziva zvakare kuti Mr. Mati vanonyanyozikanwa nenhau dzekudhonza dzekuva nesimba rakawandisa, zvekutoti muno muZimbabwe, ndingangoti muAfrica vanonzi vanotova the strongest men muno muAfrica. Vakazvidiscavarini zvekudhonza nekutakura zvinhu makanga mune makore mangani? Zvekudhonza ndakazvitanga ndiri mufana chaizvo, ndakazvitanga ndichiri mudiki. Ndakangokura ndiri munhu anga ane power kubva pakukura kwangu. Ndaiva munhu kutoti chero pabasa tiri kumusha ndikatoenda kunodhonza matanda, mombe dzikanyoza ndinotosunungura mombe ndodhonza ndega. Saka zvepower kuti ndizive kuti zvakanyatsotanga gore ripi zvinonetsa, asi kuzoti ndingatoziva gore randakatanga kuzozikamwa nevanhu. Muna 2018 ndo gore randakatanga kuzikamwa nevanhu. Ndapowa mukana wekudisplaya musi weDefence Forces Day, musi wandakadhonza gonyeti, ndo musi wakatanga vanhu kunyatsociziva kuti kune chikomana chinonzi Mr. Mati. Alright, so gonyeti yamunodhonza, rega tiende ikoko, anenge chine makgs mangani chinhu chiya chamunokweva? Chinhu chiya is 30 ton. 30 ton. Alright. Nekotroku i30 ton futi ramunodhonza riya? Troku rinodarika 30 ton, rinodarika. Alright. Troku rinodarika. Rinotodarika. Pepe tichitongoita limit yekuti zvisanyanya kutyisa kuti vanhu vaone mavidhio. But chitima togona kutochidhonza chese chakadaro nematroku 8 kana 9 anoenda. Alright. Sa 2022 unoyo wakaipa. Alright. Ndichada kusvika ikoko mberi. Mr. Mati vane mudzimai here uye vane vana vangani kana vaine vana? Mr. Mati vane mudzimai. Alright. Vane mudzimai. Alright, tidarike papo. Ndofunga nhasi muri kuzvionera mhuri yeZimbabwe nhasi apo patina Mr. Mati avo vanozivikanwa zvakanyanyisa sekuva the strongest men in Zimbabwe. Handiti murume ane simba rakawandisa, kunze kwaango chete ndo munhu wana anogona kuvakunda, because handingakundwe competition yandisati ndapinda. Handiti handingakundwe competition yandisati ndapinda. Right. Mr. Mati, takazoona zvakare kuti makupinda zvakanyanya munyaya dzeentertainment, dzeacting. Chinhu changa chagara chiripo here kana chinhu chamakatongozoti aiwa
mukana zvawatovapo regai ndibve ndatongobata kwese. Mr. Mati vakatongokura vari munhu wanga achitongova actor. Ini pachangu chero kwatasa face yangu nditongori comedy kana wangotasa chero face yangu ndega naika. Ndakatongokura ndiri munhu wanga ari munhu wemakomedzi. Power riri pandiri, ndiri munhu unogara achitrya kuti ndigare ndakafara, kuti ndisava munhu weviolence. Ndiri munhu unofanirwa kugara akangodi akafara. Acting kutori kubasa full time basa rangu ndo kwandiri chaiko chaiko. Alright, tichibva tatobvunza ipapo kuti Mr. Mati vane rimwe basa here ravanoita besides nyaya dzekuactor idzi nekudhonza matroku nemagonyeti. Mr. Mati vanaro rimwe basa ravanoita kuseri, asi full time yangu ndiye yezvepowerlifting nezvekuactor izvi ndo kwandiri full time. Ndiri full panyaya dzeart. Art ndokwenyu. Yeah. Alright, okay. Zvakare tingada kuziva kuti Mr. Mati chikafu chavanofarira. Unofarira chikafu chipi Mr. Mati? Chikafu chandofarira oya kwangu. Chikafu chandofarira chiri easy sterek naika, handidhuri kuchengeta. Sandongogara ndichitaura kuti makuseni ndechida 2 loaves. Lita remukaka, mobva mati 8 mazai enyu, half chicken yenyu, tobva tati Mr. Mati wakutanga kumwa tea. Yes, moita zijompiri yari yarakana. Muri yese kana kuti mimi chenyu chete. Aiwa inini chete chababa. Chaba 2 loaves. Ai maZimbabwe. Aiwa zviriko. Unoziva Mwari unokuprovide zvinoenderana nenhamo yaunayo. Alright. Saka makuseni egega munoti 8 mazai. 8 mazai. 2 loaves. 2 loaves. Half chicken. Half chicken. Jompinyi. Yemukaka. Yemukaka. Alright, kuroti ine lita. Lita remukaka handizomwi tea. Ndinoda mukaka. Alright. Yes. So ndofunga muri ngozvinzwira kunavo vachada kushanyirwa naMr. Mati budget renyu kuti rinenge rakamira sei. Masikati palunch munobva majika. Masikati ndoda chibhodho size 2, mobva mati full chicken yenyu kana 2 kg yenyama toti tatanga. Alright. Yes. Lunch kozoti manheru musati manorara Mr. Mati. Manheru tinodzokorola zvataita masikati kungoti chibhodho ne2 kg yedu. Muchingosiyanisa henyu kuti nyama ipi? Kungosiyanisa kuti masikati kana ndikadya hwedu hwechirungu, manheru ndiye ndodya sadza redu rechikaranga vana zviyo zvetraditional. Okay, so kune vachada kukoka Mr. Mati ndofunga muri ngozvinzwira zvavanodya. Right, Mr. Mati tiri papo ndiani wamungati kunyaya dzeacting akakuinspire zvakanyanya kuti muzoti uyu angave muZimbabwean kana kuti ma-international actors akakuinspire kuti mupinde munhau dzeacting? Munhu akandiinspire kuti ndipinde munhau dzeacting idzi ndakangokura ndichiona vana Gringo. Unoziva mazai oti chakura TV dzaikosha. Uchinzi kana usina kupedza menda work namai haupindi unoona TV umu. Womboenda unoona kunext door vanzi chena yako yakanyanya. Chimbotanga mambotibetsera kusuka mandiro mozodai. Saka ndaingoona vana Gringo tichingokura. Ndo munhu wakandiinspire zvekuti ndakangokura ndichiwa kuda zvekuactor. Alright. Gringo. Alright. So iye zvino takaona mabatana nevari kunetsa vari kupisa zvino the likes of Anamai Titi muchiactor nawo ana Mhosva TV. Ndeupi wamungati uyu munoenjoya zvakanyanya kuti munge muri munofeature naye pakuru ramuri kushimboshanda naro? So far pane Anamai Chilimba ndakabona muri pa production yese yandaita. Yandinoti production yakanakidza. Production yandakaita newe. Serious? Ndo production yandinoti apa takati acting. But angatimbopata pasina editing paitwa zvinhu zviri live. Paya wakandirowa paya. Aiwa kuranga hakunzi. Aiwa neno ndakawawo nenguva yakanaka yekubatanawo the likes of Anamai Chilimba nemi Mr. Mati kuti tinge tiri tinoactor zvakatisimudzira zvakanyanya. Muri yeZimbabwe ndofunga muri ngozvinzwira apo patiri kukurukura naMr. Mati tichipfuurira mberi. Chekupedzisira chamungada kunge muri munozivisa mafans enyu ndezvipi zvamakavarongera mugore 2022? 2022 iri kupisa ihotsotso. Ihotsotso 2022 ma1 chaiwo. Ndo pane program yaya yaingoramba chingonzi Mr. Mati vari kudhonza ndege, Mr. Mati vari kudhonza ndege. Ndo gore rino iri. Iro rino. Muri kunodhonza ndege? Akwete ndege chete. Zindege kwete kuti ndege chete. Kuna anonzani maBoeing 777. Ndo yandiri kuda Boeing, ndiri kutoda kuti tisete inonzi World
record because pese patakaita zvese zvekudhonza chitima ndaitry kuti tisete record but vanga vasingaticheuki saka pataimbofambira mapepa kuti zvibude kuti patichaseta record zvinyatso kuonekwa kuti takwana muGuinness Book because havasi kuti ticheuka last year try kuti tikwane but vakatitsikirira video rakaona raidhonza geja ndakaisa pamazino le try kuseta record but havana kuticheuka pamwe inyaya yeganda ameno but gore rino rakatakura zvakawanda tichakudhonzerai ndege ndo pamuri kuona live pese pachaitwa mashows kana mukazoronga tomboti mafanzi auyeka vonyatsoona Mr. Matt mota ichidarika nepadumbu ichinyatsotsika dumbu tichakuratidzai zvese chero kuti Mr. Matt mawozi mamwe musavaka mawozi masinguwo Mr. Matt vanomanya vachiva chingopinda vachi handina need yekuti pane dhonde papi tinongopinda tichakuratidzai kuti power ra Mr. Matt riripo then musi wa 7 February musakanga mwaka pane birthday rechiba alright tine bash pane kabash aiwa saka ndofunga muri kuzunzwira musi wa 7 February kana usati pane mahara here kana kuti pane matickets matickets hapana toda kuti vanhu vauye vadhakwe kudhakwa reverse aiwa tinoda kutendai zvakanyanya Mr. Martin nemukana wamatipa wekuti tinge tiri tinokurukura nemi pano paSaint TV. Nesuwo tinokutendai chezvo vanoda kutibata munotibata pachannel pedu Mr. Matt ina MAT paYouTube motiwana pana Mr. Matt ina MAT futi musakanga mwakusubscribe hama support me itai kuti zviite naika kuti zvinakidze tinokutendai paSaint TV tinokutendai chaizvo aiwa sezvamanzwa zvatabva taita pafirst pinned comment ndo pamunobva mawana link rinokunangisai straight paYouTube channel yavo endai munosubscribe ikoko munoona zvinoitwa naSamson wedu our own Samson of our own day. Pane chandakanga makukorekta chikomana wati Mr. Matt is the strongest man in Africa, not in Africa, in the world. Inyaya kuti vanongondigarirawo zvavo kugwadziwa. Ndiani umwe wakamboona akambodhonza mota nebhasikoro? Hapana. Asi ndakazviita. Ndiani umwe wakamboona akadhonza gonyeti nemazino? Hakuna. Mwana waJose wakazviita. Asi vanhu vari kungondigarira zvavo. Asi Mwari vanoziva zvavo. Gorero rineri. Hey! Pakaipa. From Uncle Zain na Mr. Matt Paris tichiti much love.